kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino yeZimwitness TV, apo patinokupai maupdates akasiyana-siyana zuva nezuva. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates atinokupai pano. So muzuva ranhasi ndadzoka zvakare nenyaya inoshamisa kwazvo yaticha vaidzidzisa pane chimwe chikoro chiri kwasadza uko. Vanonzi ivo vakaurayiwa nemukadzi wavo mushure mekunge vatransfer pay yavo kubva kubank ndokuendesa kuEcocash vasina kunge vataurirana nemukadzi wavo. Douglas Jeche ane makore 45 ekuberekwa anonzi iye akaurayiwa nemukadzi wake anonzi iye Memory Choga ane makore 41 ekuberekwa mushure mekunge Douglas abvisa iye pay yake yaanotambira semudzidzisi ndokuisa kuEcocash zvisina kutaurirana nemukadzi wake. Memory anonzi iye akabuda kuti withdraw mari kubank ndokuwana mari musina zvachose. Memory anonzi iye akadzoka kumba aine hasha ndokutanga kurova murume wake nechisanzu, izvo zvakaita kuti murume wake akuvare azosvika pakufa. So Memory akatorwa akaenda iye kumapurisa. So nini mubvunzo wangu uri pakuti vanhu vanenge vambogarawo pasi here vambotaurirana, nekuti violence haina chainopa. Chitarirai, unenge wauraya munhu, vana unosara wochengeta nani? Munhu wacho wawaichengeta naye vana anenge afa. Zvimwe hauchatokwanisa kuvachengeta vana vacho, waakutorwa woendeswa kujeri. Uku ngozi yakakumirira kuti iripwe. So muri yeZimbabwe ngatimbozeyai nyaya iyi yaMary akauraya murume wake Douglas nekuda kwekuti murume akabvisa mari mubank ndokuisa muEcocash zvisina kunge awirirana nemukadzi wake. Muri yeZimbabwe zvakaoma. Unotoshaya kuziva kuti vanhukadzi vapindwa nemweya upi chaizvo. Mukadzi ingozvisa pasi pemurume wako. Tinozviziva kuti varume vanonetsa, but pamwe pacho ingozvininipisa. Maybe mari yaizotongobuda, pamwe murume anga aine madhiri ake aanga aita achida kusurprisewo mukadzi wake. Hatingazozive zvedu, vaviri ndo vaiziva mugariro wavo. Ndinokumbira ungonyora mucomment section kuti rest in peace kuna Douglas.